Makanaka Jesu munoshamisa, munoite munana nezviratidzo. Munoite munana, munoite munana, munoite munana nezviratidzo. Makanaka Jesu munoshamisa, munoite minana nezviratidzo. Munoite minana, munoite minana, munoite minana nezviratidzo. Rumbidzwai Jesu munoshamisa. Minana, munoite minana nezviratidzo. Amen. Haleluya! Amen. Jesu, amen. Kufara, amen. Zuva ranhasi tiri kunzwa kufara vanhu vaMwari. Tiri kunzwa kufara. Ndofunga izuva raka riri kunakidza, izuva reSunday. Tiri kunzwa kufara vanhu vaMwari. Muno muda kunamatwa, muno muda kuparidzwa, muno muda kutaurwa shoko raMwari muzita raJesu. Amen. Ndinokuwa tida kupa kuna mufundisi wedu kuti vatitaurirewo shoko. Haleluya! Haleluya! Awa tinofara zvekuti mweya nenzeve dziri pamwe chete. Tinoda kutenda Mwari, titenda ah, ndafara nenziyo yamaimba pekutanga kuti Mwari vanoita minana nezviratidzo. Ndafara zvokuti gozi ukatarisa kuna Exodus 2 verse 3 zvinoratidza kuti Mwari vakasika denga nenyika zvizo zvinhu zvinofadza pasi pano. Haleluya! Amen. Haleluya! Eh, tinonamata Mwari nekuva vakatipa mabhaibheri uye anotipinza mumatambudziko akawanda. Haleluya! Haleluya! Amen. Eh, Mwari vakatikoshera nokuva miti yakasikwa zuva rekutanga pasi pano pasati pana Lucifer. Tinoda kutenda Mwari. Haleluya! Amen. Ehe. Bhaibheri raMwari rakakosha nekuva panyika pano zvinofadza uye nzara inoratidza kuti zveshuwa Jehovha vanotirangarira misi nemisi vachitirangarira nguva nenguva. Zvizhinji zvavanotiitira uye mvura isi kunaya uye e, zvinhu zvedu zviri kufa zvinoratidza kuti Jehovha vanotida uye vanotifarira. Haleluya! E, tovhura kuna Joshua 3 verse 2 zvinotiratidza kuti Daniel akarwa naGoriati. Pamusoro emufundisi. Musatambe neshoko raMwari mazvinzwa. Musatambe neshoko raMwari. Zvinhu zvatinowana mumweya amai, inini dzinokomunicata naMwari saka nezvinhu zvandinoudzwa kuti ndiye ndikupakurirei muno, asi chinhu chiripo ndechekuti vanhu havafarire pana Jehovha. Munoonaka, musatambe neshoko raMwari muchiita zvamuri kuita. Mamboita view here mashoko enyu amuri kutaurira vanhu? Ko vanhu vaenda kupi? Vanhu vaenda kupi vangagarire izvozvo? Matopa akadaro. Muri kutiiko imi? Mfundisi mavhesi ka muri kutaura zvisirizvo. Tingapuwe bhaibheri ringatipe nhamo nematambudziko. Mfundisi bhaibheri muri kunyatsoriverenga here moziva muchiparidza ava? Inzwai amai, zvinhu izvi zvandinoparidza ndinenge ndazvinzwa kubva mweya. Eh, matinopinda mweya imi hamupinde zvinhu zvatinenge tazvabva kudenga. Tisu vanhu vane communication naMwari saka tisu tinotanga tatransform tochikupai zvinhu zvandaverenga kubva mubhaibheri uye tinopinda munonzi muchiki muya matinowana zvinhu zvaMwari matinowana shoko raMwari tochikupakurirai. Ndikubate zvinotaura kuti dai kuri kuti ndaenda kuna Matthew 7 iri kutaura kuti kumbira unozarurirwa gogodza kumbira unopiwa gogodza unozarurirwa daizvo zvamatotaurira henyu vanhu tasai vanhu vese vabuda muri kunzwa sei chechenyisa resina munhu chegumi futi hazvisati mapiwa zvagara shoko ramwari vanhu ava harifariri Musatambe naMwari hanzi muri kuzvinzwa. Zvinhu zvandinowana mweya.